No. Hello baby David. Urukubiko. Baby nduga mama ndiri ku studio. Studio every day. Ndakuye ku studio kwachoko. Mawani atanga. We man up. It's that man. Gelin anogara chindi ponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsat mani we unandichita jana taura ndisati ndambozvita Gelin anogara chindi ponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsat mani we unandichita jana taura ndisati ndambozvita daiwe mboziwa madiro andokuita wasambofunga kuti nini ndokuchita zvata kuti ndikukole mama sita una kamwe kalavu kari sweet muchishona mwanasikana ndinokuda kunyangwe usina kupoda pachindevele bebi niyakutanda pachichewa bebi ndinakukonda Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unandichita zvanotaura ndisati ndambozvita Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unandichita zvanotaura ndisati ndambozvita bebi paunofona ndinodaira kana iri messaging inga ndinopindura saka chimbomira kundigaira ndiwe wega ini wandinofarira Gelin chimbo wa munhu anondidadisa usangogara uri munhu wanondimakisa iwe ndiwe wangu tifa ndinokuda kusvikira ndafa Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unondichita zvanotaura ndisati ndambozvita Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unondichita zvanotaura ndisati ndambozvita mawani atanga we man up. It's that man. Daiwe mboziwa madiro andokuita wasambofunga kuti nini ndokuchita zvata kuti ndikukole mama sita una kamwe kalavu kari sweet muchishona mwanasikana ndinokuda kunyangwe usina kupoda pachindevele bebi niyakutanda pachichewa bebi ndinakukonda Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unandichita zvanotaura ndisati ndambozvita Gelin anogara chindiponera kana ndaenda kumba watanga kundichemera chitsatmani we unandichita zvanotaura ndisati ndambozvita No.